nguva 2 hours mna chingova kuita kwacho kusingaperi. Ndini nduda baba ayo mahours acho agarisa 2 hours ndanakatasa wachi asa wakati 2 hours ngarakuye ne junior chi kamira baba Okomana. All right. Nduda babe. Iwa usikuona za 5 hours vari mumo. Yeah? Ausikuona za 5 hours, za 5 hours vari mumo. Ngava uye kuno. Mara moda kuti ndimbonyatse kuita sei wakomana. Maidina mandiri kubva futi here wakomana. Kubva futi kuti sei? Kubva futi muno. Saka uchada kuuya kuno kwenda. Ndaramba here. Saka ngati wakomana akati involve maidina. Ndini iwe zvawakaguta vanhu ndisumukire padhoo pangu kokuda kuti pamedzo kutogara pasi kunete inobata sei mimba makakuwa makore mangani mwana zvaraseka mwana ndokudziwa uyai kuno mwana ndakukudziwa ndati uyai kuno ndati mwana ndokudziwa uyai kuno ndimakazvida zvebarika handimakati munorigona ndimakati inokumona ndatokukudziwa kuti unobuda sei mwana iri kufonera nemudaira foni ndipinde napo bambedzi maiti mozvigona ndimakada barika muchizvitemba musana kusimba ngausimba maiwei ukuna kwamusingapindi uko hamuchapindi moita ukana ti moto ibuda pashi hamusangazvida maitangire musindo makazvita munozvigona handisi isusu taakuda hamuchadi hamuneti ipapo pachino tikwanisa kungoita hauyere No.